Yellow guys, makadiko time kanosiva tete vakabva vangodisappear paradha imika zvakaoma zvinenge zvichiitika muupenyu. Munhu anenge achitogwara zvake chero simba rekuti ndizodombovuya ndipfeke wigi ndivuye kuzokuona enda ndisina ndigwara, asi vatete vadzoka zveibvuzora nhasi tine nyaya tinayo. Regai tipinde munyaya. Makasimba tete. Munyori anyora nyaya yemakonye mumota akandipawo simba rekunyora nyaya yangu yandakasangana nayo nokuti murume uyu akanditi ndikataura nyaya iyi ndaizofa. Saka ndanga ndakangochengeta nyaya iyi mumwoyo mangu, asi iye zvino ndazvipira kutaura nyaya iyi. If I die, I die. Handeitoni. Tete ndiri mugaro wemuHarare kuHatfield. Saka mazuva anoitwa trade fair aya kuBulawayo kwaive neprogramu yemaroro. Mwana wehanzvadzi yangu Sharon airoorwa, saka inisa tete ndaitofanira kutonotungamira kuitira kugadzira kuitira kuti kana vaenzi nevakwasha vosvika mumusha vasvika zvese zvakarongeka. Nokudaro ndaisada kukwira mabhazi nekuti aifamba achimiramira. Munongozivawo gwendo gweHarare kusvika Bulawayo kurefu. Pandakati ndibhuke maluxury liner asingamiri murodhi, ndakawana bhazi raibuda makuseni razara nokuti kwainge kune traffic yevanhu vanofamba vakawanda vachiita gadziro yekuenda kuZimbabwe International Trade Fair. Ndakaenda zvangu pashowground ndichinomisawo motikari. Dzimwe dzaidaidzira kwekwe, dzimwe kadoma, asi ini ndainge ndisingadi mota yandinoti ndikasvika kukadoma ndoburuka ndokwira zveimwe kubva mukadoma ndoenda kwekwe. Besides kudhura, mashort distance anodhura, zvaizofanira kukwira bhazi kwandainge ndichizeza sokuti time waizopedza uchitsvakana nemalift. Kamira kwechinguva kusvika pazosvika rinozi Prado raichairwa nemwana wechidiki. Akasvikomira akadaidzira Bulawayo. Ndikati hamuchiona ndidzo motikari dzandanga ndakamirira tete. Mukandiona ndichikwira private motikari isiri yangu, torai shamu murove. Nokuti ndakatsidza kubva musi iwowo kuti bheta ndinonoke ndiri mubhazi, chinondiwana chindiwanira ndiri mubhazi mune vamwe. Motokari yaive nyowani uye mutyairi aive wechidiki. Ko tete vava kuromba mazuva ano havasi vanhu vakuru vachena misoro, kwete, asi ndiwo mayoung stock vapfanha vechidiki vavako mazuva ano. Takabvunzana mufaro nekwaibviwa, mota ikasumuka zvaimwisa mvura. Hamuchiona ndidzo dzinonzi motikari kaidzi, kwete dzimwe ngoro dzataisikwira. Ndakabva ndati, mukoma, mota yenyu yakanaka. Kana Mwari akazondikombera ndinoda exactly senge yenyu nemodel nekala ndaifarira. Murume wechidiki uyu ndichamuti Sandile. Maita basa mother. Kungozama-zama. Mota yakarova pasi ndokunomira pahalfway achinotenga chibage, mavise neipwa. Mota iyi yaive ndege yepasi chaiyo, kufamba kunenge kudada. Tasvika pahalfway, mavhenda akatanga kuhevha nekurumbidza mota iyi. Sandile aingoseka zvake achingoti thanks yanga, thanks my guru. Zvaitengwa zviye Sandile akazvitora akazvisa pasiti rekubheki. Zvakandishamisa kuti azviitire iko kubhutu kwainge kusina chinhu. Kuda zvimwe ainge ane mareasons ake. Takasimuka pai, iniwo ndobva ndawedzera kukomenda kuti handiti ndakuudzai mukoma kuti motikari yenyu yakanaka. Maona zvanga zvichiitika nemavhenda aya, kuita senge vachainhanzva. Neniwo nanhasi ndotodemba chandanga ndoramba ndotaura nyaya iyi. Kwaiva kuganhira here? Rwaiva ruchiva here? Chifuva chisina kutoiwa nebapo. Ndakashamisika kuona Sandile akuburitsa mota muhighway ndokubva tanopaka mukadhasi road kanonanga kumapurazi evarungu. Akanditi, mother, burukai muuye kuno. Ko chizvi? What was trying to happen naye? Ko aida kuitei? Ndakatanga kudedera. Ko kana ndaizobata chibharo naime? Ko kana aive ane business rekutengesa mapatsi evanhu? Ndakaona kuti kurambira mota kwacho kwaisameka sense futi. Kana pane chaida kuitika chaizomutadzisa nokuti dhasi road iyi yanga isiri busy. Ndakateerera ndikaburuka mota muya ndichimutevera, zvichikonzerwa neniwo nemuromo wangu usina zipo. Sandile akavhura bhutu riya ndokuti nditarise kuti ndione kuti mukati munei. Tete, nyika yakatakura kurema. Mubhutu remotikari iyi maive makagonya rino zinyoka rakazvimona riripo. Raive rine pamusoro pegreen nedumbu rakacheneruka. Tete, ipapo ndakanzwa kumerera kubva kumusana kusvika kugotsi, kupindwa nechando nekudikitira same time. Ndakada kuti ndiridze mere, inzwi harina kubuda. Ndakatanga kunzwa mudumbu kumuonana guru rikarira. Brain mangu ndaitoona vana vangu nehama dzangu dzichinditsvaka mumochari dzichindishaiwa. Ndakabva ndaita namu zviya zvekuita kungenda freezer. Akanditi, mother, pindai tiende nguva dziri kuenda. Sandile anorwarawe. Kupinda ndichiendepi? Bheta ndidzokere kumba kwangu. Zviro ine ndaizozviona umwe musi kupinda muPrado ine chikara chakakura kudaro chinofema futi. Ndaive ndaona sokuti
kuzvi5 meters ikoko. Vamwe mungashamisika kuti sei ndaziva kuti yainge iri kuzvi5 meters ikoko. Ndiri tela ndinosona, ndakamasa chigame chekumezha nemaziso. Aiva kudzokera mumota bodozve. Sandile akanditi, mother, muri kundivestera time, dai nyoka yanga ichida kukudya ingadai yakudyai kare. Handiti abva nayo kuHarare, mapinda ichingorimo, muchangoburika irimo. Ndakapinda mota muya ndichizengurira. Ndaive ndagara ne1 manje. Pfungwa dzingori mubhuti mezvandainge ndaona. Kubva pahalfway kunosvika kukadoma, motikari maive nerunyararo senge papfuura Satani. In fact, Satani ainge asina kupfuura, asi ainge akagara akati tende, akagonya ari mubhuti umo. Papera chinguva Sandile akanditi, mother, musangochiva zvinhu zvamusingazivi sosi yazvo. Kuchiva kwamuri kuita motikari yangu uku ndiko kwakaita kuti ndifambe nechikari chinofema. Munofunga zviri easy kugara nenyoka? Ndakabatiswa zvisingabatwi nekuda kwekuchiva zvanhingi, ndipo paakatanga kutsanangura nyaya yake. Akakurira kulocation kuHighfields. Ana bhururu wake anonzi Giant. Giant takatanga kutamba tose kubva kuprimary kunosvika kusekondari. Paakaona zvinhu zvaoma 2008 muna Zimbabwe, Giant akacross akaenda kuSouth Africa. Pasina nguva ngani upenyu hwaGiant hwainge hwachinja. Akatoextenda imba yevabereki vake nokuti vairamba kuenda kumadheodheo. Giant akapinza Jaguar ichapisa zvekuti vaiva nayo muZimbabwe vaiverenga. Pekutanga ndaiyemura upenyu hwaGiant. Ndikatombofungwa kuti anoda zvekurobha mota dzinenge dziine cash, asi Giant aiva asina kuita zvese izvozvo. Ndakaramba ndonyengetedza Giant kuti andipinze muzviraundi zvaitisa mari. Akanditi aizoenda neni Joni. Sezvo mapassport ainetsa gore rero, Giant akandiita smug kuJoni, achifamba achibraiba mapurisa neimmigration, ko mari yainge isiri yenhamuka. Tasvika kuJoni, Giant akandiendesa kuna Sangoma kunova kwandakanopiwa chitanda chandakanzi ndise mumba. Ndakadzoka kumba ndikatanga kuita keshi yakasvinura mother. Keshi nemvuri zvekuti mumba mangu makatanga kuita mufaro nemudzimai wangu. Zvekurwa zviya zvikapera. Handiti mother, munoziva kuti mumba mune zhara bopoto hariperi. Tenga zvitengwa zvangu, currently ndiri kugara kunonzi kuManresa. Ndakavaka zisababu pano nouku, motokari umwe noumwe anotenderwa kudhiraivha yake. Sangoma kuJoni chaasina kundiudza ndechekuti ainge asina kundipa chitanda. Mazuva angu chaiva chitanda, asi ndainge ndapiwa nyoka. Chitanda chakangomuka yava nyoka yamaona kubhuti uku. Mudzimai wangu akambozama kuisira mucheto kuti ife, nekuti iye ainge anetswa nekuharasiwa nayo. Nyoka yamaona mother inototaura, inoitoita mademands. One demand yayo ndeyekuti pandiri ndipo pairi. Ndakaramba ndinyere kuti sii chaiko. Tete unopindura uchiti, mother, kubva nhasi musachiva zvinhu zvevanhu. Ndaneta nacho chikara icho. Umwe musi ndakaisa musaga, ndikasunga, ndikanorasa mumvura, ndikati zvangu zvaita yazofa. Ndichidzoka kumba ndakaona yakagara zvayo ichitodya broiler. Ndinotoshuvira kuvata uhope sevamwe, asi izvezvi ndakungoita senge ndinopenga. Ikada zvayo kutandira neni usiku, ndinototevedzera kuti ndisaitsamwisa, ko ikada kufuma yadya mwana. Handina rugare mother. Ndatova muranda kumhuka iyi, ndinoita zvainoda, nguva dzainoda. Kana mada motikari ine zvese zvirimo, ndinokupai. Chandinoda is peace. Nokuti ndini ndakabata miko nayo, saka bhuru wayo muchasvika, asi musawana wamunoudza. Ndakapererwa nekutaura. Bhuru wayo ndakasvika, ndongoita munamato. Ndongodemba kuti my big mouth ichandipinza muna taisireva. Mutambo muzukuru wangu wakaitwa, asi aiona aifunga kuti ndaisafara. Kufara ndaifara, asi pfungwa dzainge dzisina kugadzikana nezvandainge ndaona muPrado. Tete ndanyora nyaya iyi ndimi wekutanga wandaudza. If I die, I die. Ichenjedzo zvakare kune vanochiva zvavasina kushandira. Musazorangarira bako manaiwa. Kandimbomwa mvura. Ndakaona wamwe pasta paFacebook vachitaura kuti vakapiwa lift nemumwe munhu, then mota make makanga mune nyoka zvakare. I tried to look for it, but it's been about 10 or 15 years ago. Saka now the story I can't find it, but ndaitsvaka. Ndida kunyatsoisa kuti chakazonyatsoitika. But I remember very well pasta vachitaura kuti vakapiwa lift nemunhu aifamba nenyoka mumbuto. Zvinhu zviri kuitika munyika, zvinhu zviri kutyisa. Like Munyori said kuti regai kufarira kuchiva zvinhu zvavanhu. I think it's a good point. Whenever we see someone ane zvinhu zvake, ngatingoti nice. Even 10 commandments otaura kuti don't envy. Zvinhu zvepanext day woti ndaona computer ndotoida izvezvo handina computer, ndatambura nesoftware.
maediting software iri kundionesa moto kompyuta yangu yakakrasha. Zvino ndondoona yamacbook repanext door ndoti vedu ndipewo zvemacbook renyu ndotoridawo izvo hautozivi kuti zvinhu zviri kudi zviri kubva kupi. Saka we need to be content with whatever we have, tongofarira kushandisa zvinhu zvatinenge tinazvo. Zopa takangotaura nyaya yezvipoko zviya, vanhu vari kuuya, hapana truck driver vachema kwanzi makadii tete. Ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa, ndinodhiraivha matraki, ndinowanzotora Joburg, ndowanzotora Zambia to Joburg route, handisati zvangu ndanyanya kugarisa pabasa apa. Ndiri murume ane mhuri yake, ini nevana vangu 3 nemukadzi wangu vanondibata zvakanaka, asi kana tipfambi chakangokugara tete kunyange uchitirwe zvinengei, aiwa unonge uchiita. Ndakati ndawana basa kumatrack tete, ndakatanga basa rangu, asi weakness yangu iri pavakadzi, ende inotozoitwa worse nekuti kaunenge uri away from home, away from the wife. Zvandaiita ndaiti ndikasvika kuZimbabwe ndaitora mukadzi wandaifamba naye mutrack tete. Mawaniro andaita vakadzi ava ndairongerwa nemawindi aya anoloda pambodzi roundabout. Ndaiwana vaya vanonzi 1 ari ega, amene kuti ndivapiwawo. Ndaitaurana naye mari aida kusvika neni kubhodha. Ndasvika pabhodha ndaizotora mumwe wandaisvika naye kwandinenge ndichiendesa lode, uye ndaizoti kana ndakuenda kumba ndaingoita madays ndisina kurara nemukadzi kuti madam vasazozvibata naika. Zvakazoitika ndakati ndaloda ndichibva kuZambia, ndakatora pfambi ndakasvika nayo pabhodha, ndokugara naye pabhodha kwevhiki rese ndichimirira mapepa aita. Ndakasimuka nekuti ndaizosvika kumba ndichirara, ndomukira kuendera mberi negwendo gwangu. Sezvineiwo ndamva kati Makuseni ndoda kukuperekedza kusvika kuchifu. Ndakamboda kutsika kane nekuti ndandine pfambi yangu yandaifamba nayo, asi vakazongowina ndikatoona kuti hapana yekutamba. Aiwa akaita nharo dzamara ndabuda naye, takasvika kuchivu, ndakambomira ndikaona nguva namadam, ndokubva ndavasiya ndakananga hangu kubhodha. Ndaiva ndega panguva iyi, mota yakatanga kumboita zviri fani ichiramba kupinda magiya, ndobva ndambomira zvangu mumasvingo. Ndakazosimuka mumasvingo kwava kuma past 8 manheru, ndokubva ndanosvika parutenga. Ndokumiswa nemumwe mukadzi aiva akanaka, aiva ari mutsvuku, aine wigi yakareba, akapfeka nhumbi pfupi dziri dzeblack. Ndakamukwazisa asi tete ruoko rwake rwaitonhorwa. Ndakafunga kuti anga apindwa nechando because akanga akamira panze. Ndakataura naye language yedu yeparodhi kuti aikechesa mari kwemadays tiri pabhodha, akandiudza kuti mari yake yaanokecherwa inoenda paeco cash yaamai vake. Ndakatoseka kuti ko why? Akati amai ndivo vakasara nevana vangu, saka mari ndoda kuti iende kwavari vagone kuchengeta vana. Takapinda mutraki, ndokubva aenda kunorara kumasure achiwandisa chiso chake. Ini ndaisava nebasa nazvo, ndaiyeverwa nemuviri wake, nokuti ndaiyeverwa nemuviri wake wainge wakaumbika plus hembe dzainge akapfeka. Ndakarova mota ndikasvika muBeitbridge ndikanopaka patruck stop. Takasvika tikapaka ndokubva tarara, asi chando chaiva nemukadzi uyu chaive chisingaiti. Kwave kuedza akanditi ane madeals aroda kuita, saka aiva akumbondisiya aizodzoka zvake manheru. Ini hamwe ndaive ndisina kukrosa kwandaiita nekuti ajendi wangu aive achiprocessa mapepa. Musikana waya akabuda akaenda, manheru akadzoka same hembe. Ndikatoona kuti shuwa munhu hapana kwaanga aenda. Takarara day 2, asi chando chaingovapo. Asi ndakatanga kungoda mukadzi uyu, ndikamubvunza kuti sei aiva asarudza basa iri, nekuti aiva ari munhu bore singaiti. Asi akandiudza kuti ari kuda kubatsira mai vake kuchengeta vana since varivo vakasara nevana vake. Tete ndakapedza 1 week tiri pabhodha, ndikasvika pakutengera mukadzi uyu hembe dzekuchinja, asi masikati aisabatika. Aibuda mutraki na4 am achiti ndiri kuenda kumadeals angu. Musi wekupedzisira akandikumbira mari achiti mwana wake haana school fees. Ndikatumira amai vake mari. Mwana uyu ndanga ndamuda zvekuti pandakazoenderera mberi nerwendo, ndaingomufunga. Ndakazotanga kufunga kuti ndainge ndisina kupuwa nhamba, asi sezvo ndainge ndambotumira eco cash panhamba dzamai vake, ndaizofona ipapo ivo vobva vandipa nhamba dzake. Tete ndakadzoka muZimbabwe ndokufonera amai vemukadzi uyu, vakati vanogara kwaGutu kunonzi kuMazongororo. Vakati ndakatoshamusika kuti ari kundisira mari ndiani, uye ndinoiswa mari kakawanda, uye mari idzi dzinowanzopinda manheru. Ndakavaudza kuti ndini ndakakuisirai, ndakatumwa nemwanasikana wenyu kuti ndikuisirei yekukubatsirai nevana. Vakati mwanasikana wangu upi? Ndikuti mwanasikana wangu aive umwe chete akashaika. Ndikati akaita sei? Amai vakatsanangura exactly zvaive zvakaita mudzimai wandaive ndaketa.
ndakati amai regai ndizouya ndokuonai nekuti munhu wamunoti akafa ndakagara naye vhiki rose pabhodha. Ndakazokwanisa kuenderera mberi negwendo nekuti ndakazogwara zvisingaite. Ndakazowana chansi ndikaenda kwaGutu ndikanosangana nambuya ava ndikavaona zveshuwa vaine vazukuru vavo vakaenda neni kuHeroes kunovigwa vanhu vemhuri yavo. Ndakashamisika kuona guva zvikanzi guva remunhu wangu uchitaura ndiro iri, asi kumusha kwavo aisanzi imbai ainzi Stella uye aive pfambi yemandiriri akafira parutenga pakatsikwa achiburukwa netraki raiva akechwa. Kubva musi uyu ndinowa kuhla vatete. Guys, saka nyaya dzechidhoma idzi guys I don't know. Chandaona chekutanga ndechekuti hanzi musikana akanga achitonhora, your body was cold. Saka mibvunzo ndinayo yakati wandei asi handisi kuzoibvunza nhasi nekuti mozondivhiringidza moda kundichora-chora. Ndinochohwa-chohwa ndabvunza mibvunzo. Regai tiende kunyaya yechipiri. Munondichora-chora, munondichohwa-chohwa. Nekuti ndinochohwa-chohwa ndikaramba ndobvunza kuti okay, let me ask my question. The dead, munhu anenge ari dead haasi spirit. Saka pamunomubata anenge ari flesh. Imi ndimi munoziva vedu wei. Ini handina chandinoziva. Ini ndiri kuverengera inyaya mondivudza kuti munofungei. Regai tiende kunyaya imwe. Alright, tete makadii? Ndiri musikana anorarama nemabasa ekutengesa muviri asi ndinoshanda ndiri pasi pavamwe mai vanoti connecta nembinga. Ndakatanga chipfambi mushure mekunge vabereki vangu vashaya. So zvandaita ndaenda pabhodha nechirundu ndonorara nematraki driver. Nhasi yangu kuti yamatraki sezve zvaive zvakaoma tete. Pamwe ndaisapiwa mari, pamwe ndaipiwa mari inokwana lofu rechingwa chete. Ndipo pandakazosangana nemukadzi uyu akabva ndipa business card rake. Ipapo mudzimai uyu aenda kuZimbabwe. Vakati ndinovafonera vhiki racho raitevera, musikana anogara kuZambia. Ndakazovabata vadzoka, ndipo pavakanditi ndiuye kumba kwavo. Vaigara muLusaka zvakare. Vakati vaida kundipa basa, vakati ini changu kugeza nekuenda kuvarume vavanenge vanditsvakira. Vakati chihure chauri kuita ichi chakasara, ndinoda kuti uite chine mari. Ndakabvuma, vakanditora vakandiendesa kwaigara rimwe timu ravaishandira. Ndakatanga kurara nembinga, asi ivo ndivo vaipiwa mari vozondipa shoma, asi ivo ndivo vaiita mari yakawanda. Ndakazosangana neimwe mbinga yakati rara neni, ndakaisira drug mudrink ndobva arara. Ini kwakuba briefcase randainge ndaona kuti mune mari. Ndakasvika ndikarongedza twangu twese ndokuenda kumba kwangu kwandaimbogara. Ndichisvika kumba ndakavhura ndikaona mari kuti yaive irimo tete. Ndakavhara ndichiti ndicharonga mangwana zvandainge ndakuda kuita nemari iyi. Hope dzairamba kubata semunhu aive ane mari yakawanda ndaironga ndichirongonora. Kwachena ndakamuka ndokuvhura briefcase ndikaona muine tsvina mubriefcase musisina mari. Ndakatya kuti koyaindepi mari. Ndakazama kurasa briefcase netsvina yacho. Ndichidzoka mumba ndowana zvakare ririmo. Tete, ndafamba ndaneta, ndapedza mari mudzin'anga nemaprofita asi hazvisi kupera. Nyora kwandiri kutoita mumba mune tsvina inonhuhwa. Vatete, ndokumbirawo help kune vabetseri. Anyway, zvakaoma. Manje mibvunzo ndinenge ndinayo ndozoguma ndakuita kunge ndiri kujaja. Paperera nyaya dzedu dzemuzuva ranhasi. Tinokutendai nekuona muchirongwa munongokomenda kuti part A, part B, part C. Handiti i3 stories dzataita munongokomenda. Muve nezuva rakanaka. Takupinda muweekend, tichipinda muweekend kudai. Mangwana ndakaenda kuuploadera imwe video. Manje mavideo aya akawanda. Handichaoni ndakavaisepi. Asi ndichauploada imwe video yandakamboita kare asi ndeyechirungu. Yemusikana akarasiwa namai vake. Ndokuti ndoda kumbozorora mangwana ndisaita content. Ndimbozorora ndombokuisa mavideo yandakaita kudhara. Asi manje iyoyo ndeyechirungu. Handiti muchangoiona, munongoiona yakadaro. Kuitira kuti tirambe paine zvinenge zvichiitika pachannel. Asi nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutsvaka madzimai aya ane mastori sekuti wakashayikirwa nemurume wako, sekuti wakamboiltreatigwa, sekuti vakamboabusiwa, sekuti wakambogwara. Whoever has got a story vakambowanikwa tiri kutsvaga vanhu vane nyaya dzavo, those who vane nyaya dzisiri dzekuromba. Aiwa,
ndoda kukuvhurirai mukana tiri kukuinvitai kuti munge muri pachannel pano kana kuri kuti uri munhu akambosangana nestori muupenyu whether wakashudhigwa murume whether waka whatever happened pacovid, whether wakambogwara, whether wakamboabhuswa asi uri survivor, anyone with a story, vakamboabhuswa nemastepmother, vakamboabhuswa nanababa, vakamboabhuswa nemapatina, varume vakambodidi, vasikanawo, anyone ane story yake, vamwe vakaitwa early marriage, vamwe vakamborepiwa. If you are comfortable to face the camera, aiwa tiri kukuinvite, munongondinyorera email kuti vatete ini nyaya yangu yakadai dai, nongoti pachibrief background anditi, then toona kuti ndiye upi musi watingaenda tonofilma, then we also upload your stories. We want to hear from you. Saka, if kana uripo and you are interested, aiwa, just send an email, especially if you are in Joburg. But for now, let's do Joburg, all right? For now, let's do Joburg. For those who are in Joburg, who are willing to tell their story, who are willing to talk to me, who are willing to come and say, Tete, I'm here with my story. A story that is going to motivate other women out there. Pane mwakambonyera nyaya yakati, vedway ndakauya ndichiwana 100 rand ndichigara mukuku asi ndakuwana 36,000. People like that. People with stories dzicha inspire. People vakambopinda netsekwende asi vakabuda. This platform is a platform of hope. Toda kupa umwe munhu, someone who's out there anenge ari kufila low, or someone who might be going through the same exactly. Saka, if you are willing to share your story, please send us just a brief of the story, then send us here. Tovata sangana na vatete. You guys, I'm so happy kuti take chivura opportunity, kuti ndinge ndisangana nemi and I get to hear your stories very way, face to face. Especially vane nyaya dziri dzekuromba zvavekuromba vadi kuzooneka kuti vakaromba aiwa asi tikuri vanhu vane real stories, those who have been through the most, those who have been through a lot in life asi vakakunda. I've got my sisters, a lot of my sisters vanonditumira nyaya vachindudza kuti ndakazodai ndikadai ndakakura ndichitambura. If you are comfortable, aiwa ngatichimanyei vidwe muwe nezuva rakanaka. Musakanga mangwana ndiri kuuploada first video yandakatanga kufilma in my podcast, the very first one ndaita already nechirungu. Saka muwe nezuva rakanaka, ndatenda. Tichadzoka zvakare nenyaya yechina chiya chatakakuvimbisa ikati taifanira kuti taita business idea. Nyaya iripo ndeyekuti kwai we are almost 40 and we are broke at 20. Tichiri kuchikoro, tapedza kuchikoro, we are still broke at 40, 50 takutofa 60. Hatisina kana 1 rand bodo. Ngatichimanyei, muone video inotevera.